So it's now 2026 and Passion Java and his family are still not together. Lila Skudzora Trimbo. She posted a post Yema pictures Akenevana and wrote a caption yekuti, "This is laughter, love, and little moments that I get to live with, and it means everything to me. I thank God daily for the joy, the growth, and the grace that comes with being their mother." Dilili uyu. And then my status is ake, my sisters ake, achi appreciate vana vake nema sisters pa status pake. So what does this mean? To be honest, I don't know what is going on, but my signs acho takamaona kubvira kudhara. I think it's been 2 years or so. Tichingoona vachingoita hide and seek like this, and they don't really want to disclose kuvanhu kuti what is happening marriage mavo, because gore negore ma-Christmas photos aitouya chete kwaPassion Java, but 2024 2025 hatina kuona ma-Christmas pictures, ma-family Christmas pictures hatina kumaona. PaChristmas Passion Java ndiye anga ine vana, mukadzi wacho wasn't there, and then paNew Year mukadzi ndiye anga ine vana, Passion Java wasn't there. So ma-incidents acho awanda ekuti vanenge vari pakasiyana vese. Let's not talk about unfollowing each other, because that they did like 2 years ago. They unfollowed each other on all their social media platforms. They no longer follow each other. Recently, Lily opened a church. Ndova Passion Java mpatanga kuipromota kuita say Lily never said anything, but Passion Java ndiye aitouya achitaura kuti kwane church nyowani. If they are really a family, is there a need for them to have 2 churches? And Lily pa Facebook pake anotongoteera 2 vanhu, foundation yake plus amene umwe murume waanoteera anonzi John. Munhu angateere mumwe murume iye aine murume wake, ipapo muri kupaonawo sei? And then Ana More Boys also asked kuti ko baba varipi? Hanzi baba varipi? And then vanhu vari kutobvunza vakawandawo kuti ko mapictures, where is baba vevana vamina vavo? Chii chiri kumbonyatsoitika? It seems as if both of them, they don't really want to disclose what really happened to their marriage, because they both have churches, so they would rather continue like this than kuti vadisclose kuti chii chakaitika kwavari. It has been several incidents, I think. Akawandisa ma-incidents ari kungoti pointer kuti vanhu ava they're trying to keep up with faces, but honestly marriage akusisina. Apa kutoda step further apa varume vakangwarira chitoka ndema-applications manje amenoti achada here maZimbabweans, because Passion Java akadisappointa ndopa achazotora mumwe muZimbabwean here, which I doubt very much. Kuti after going all through what we had, oda futi kutorana nedzinza rakamudisappointa. Around anotonotora wekuEthiopia. I think she's Ethiopian if I'm not mistaken, because beginning of this year aita zveculture, achiita chikafu, achidya chikafu. I think it was an Ethiopian restaurant kwavanga vari vachiita food tasting, vachidya nemasisters ake. So I think it will be good kuti ombo experience vanhu vekunyika kwavo. Probably pana Passion vakaita cultural difference yakanyanya, kuti Passion was always here in Zimbabwe, iye achingosara ikoko, so nyaya yecheating yakazobuda iyaya pamwe ndo zvazvakabvirira. And pakambonzi Passion Java ari kuita zvana Hilary Makaya, ari kudana naHilary Makaya gore riya riya. Sisi vaiudzwa pa social media kuti murume wenyu ari kuita basa rekungoya kuZimbabwe achiita zvemaslay queen. Probably she later found out kuti it was actually true. I don't know ipapo, but anyway, I think culturally they are very much different. Aminotumba machemo maidyiwei, because ava vanoita kazve chikafu cheche chemacheku chiri hot chiri chichichi, nevana amenoti chikafu chavaidya ndechipi, kana kuti they stick to American food, because sadza chairo mofunga kuti muroora uyaigona. I don't know. So people are just asking kuti haiwa zvanyanya veduwe, kuposta kwenyu makasiyana questionable. We don't like this. If you're still a family, show us the signs that muchiri pamwe chete naPassion, which to me I think that ship sank a long time ago. I think more than, we're now going into a 3rd year or so. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya e wasara subscriber, my number is Kuida. Please make sure by the end of this video was subscriber and you join the family.
subscribe, like, share, and comment on this video.